GCC guys for the people. Look at that. Wonayo vanhu vaJehovha. Muri kuona here basa riri kufamba kuno kwaMazare. Badzibaba arizoni vabhumure. Vabhumure. Jaya rekwabhumure. Vabhuku vari kokoko. Vachiri chena vari papapo. Pamunanga koyona. So vanhu vaitoti team toiziva. Guys ndasita shoko kuti vabhuku mazikamwa navanhu koko. Vabemure mazikamwa navanhu kwayo. Akatoti havasi vebhikita here ava. Ndikati ndivo. Mazikamwa ipapo unenge wakasiya wakaita zvinorova. Inozi Facebook inoita kuti muzive. Saka hani nevanhu tiri kutarisira kuti ruoko gwenyu hunge hwakanaka wasara hwana sekuru bheni vandova vajaira. So saying kune vanhu kuti no, yuti kuvanhu munoziva chii Jehovha. Hatigoni kuti tingorilaya ne1 team chete. Tinofanira kuti as many teams as possible. We can have even 20 teams. Zvakanaka zvese. So apa, like I said before, we are also promoting vanhu vekumusha kwangu from Masvingo. I think I promoted Nyamapanda, I promoted Gokwe. I'm now promoting Masvingo as well. Not as kuti ndosarudza. Ndo zvamuri kuona pano. Saka vanhu vari kuti hanzi tinoda kuona kuti mutabudisa chaizvo here sezvatinoziva makona minzwa. Also imba ino yamuri kuona pasi apa patiri kubva nayo neino yatinoti 230 pasi. Saka kwapa pakona ichabuda nechii apa. Kona ipi nekuti kwakadi. Murungu ari kuti chikotinto. Muri kuzviona sei? Anombozvigwa here murungu wachoni. Haasi kumbotaurawo here Tindo wacho. Anongoti zvose bho here. Kokana uchirezvegwa newe Tindo. Right. So ndo zvamukuona apa pashuka. Kana ngomanya kuti tidii tionesane muchiona kuti zvii zviri kuitika kuno. Then vakapedza ma115. Apa ndo panditori nestress kuti ndizive kuti vane vapedza kuti backfeeding chingani apa because panofanirwa decking. Mangwana mune mapedza here. Backfeeding inopera mangwana. Nekurama nekutodidi. Nekutiradira zvimvura zvacho. Iri vhiri rokwana backfeeding handisi. Samune mangotora bits. Sami makutora iro. Mama makutora iro zvi. Zvete. Kuti ariite kuti ndori chashanda pasilabu. Ndori chashanda pasilabu. Saka pakatoshata. Saka graph racho toriwana kuti. Graph kuto we are saying isusu guys for the people. Tipe mabasa. Onai. Apana week tasvika panapa guys. This is less than a week. So we are saying team Yagera, team Masvingo yakaipirwa. Team Masvingo. We are not even joking. We are not playing. Team Masvingo, team Marange, team Zion. Jedza. Jedzidzi. Unofanira kuti azipe kuti ndibaba neusi. Kumunomuti waita sei Jedzi? Ndifariri misha inoputsika. Asi uda kuputsa here Jedzi? Mai vangu vauya na vanga chindibata rafu pana. Wadi umaziwa famba pambeni. So guys, vamwana kunoti kwamaworksuit. Takazama kutsvaka maworksuit mumasvingo. Ndamafarira uyu mapreza chonisa kana ndakati no pandoenda kwaRayo ndonovavigira maworksuit touya muchaona vakachena sezvinotowana sekuru bheni. But what you are seeing here is what we call a very much tremendous job. Pari kufamba basa redu riri kufamba zvakanaka. Hambozviona. Vabhuku mafamba kana basa. Ya zvarikuda kutorodza kufamba. Handiti. Haiwa zviri kunakidza. Zviri kunakidza, zviri kuyevedza. Chitina chacho chinoti ngengenge. Mochiona here vanhu vaJehovha. Chitina chinenge chakabuda muhofeni. Kusimba chakasimba. Chakasimba. So I was saying guys kuti pasi apa takati ngaibude ne230. Our client aiti ndoda kuti imba iite 115 kana to one line.
so no tikamuti iwe pafoundation tokumbirawo kuti tiibudise ne230 then pamusoro uchizoti angozve 115 iyoyo akati ngatitese izvozvo because angasi kutomboda zvokuti iite 230 saka takawirirana pasi iri kubva ne230 pamusoro yourawa yoita 115 zviri kuda client ndo zvaari kuda iye client zvokuti iite 115 saka mazviona. So guys, tipe mabasa, we are here for you, we are here with our hands, we are here with our mouth, we are here with our tremendous brains. Saka tiri kuti isusu as a Shema construction company yamakati past time tipe mabasa, we want the jobs because no uya timboreki nyango ukati uri pasi pejoko toripi ukam hamozviona. Saka ndizvozvo apa tinoda kuti ndimanye muchaona decking yedu iri kuti vathinkusura mangwana.